Ini hangu ndafunga kuzvipfuudza hangu upenyu hwangu, nekuti ndiri kuti paya pandinomuka makuseni ndinobva ndaona kuti papilo panenge pakazara ropa. Handizivi kuti ropa iri rinenge richibva kupi. Zvakatanga last month ndakangomuka ndikaona kuti murume wangu ainge akamira kudhuze nekudhoo, zviya zvekuti ainge achinditya. Saka pandakada kumuka ndipo pandakanzwa kuti dama rangu rainge rakazara ropa. Iyewo kumubvunza kuti ko wanga uchida kutizei, iye anongoti ndamuka ndikaona uri mumhepo. Saka pesa apa ainge achishaya dhoo. Takamboenda kwadhokta but aingoti refer kuna specialist umwe, then tobva taendeswa kuna specialist mumwe, uyu specialist otiendesawo kumwe futi zvichingodaro. Iko zvino premium yedu medical aid yakabva yakwidza nekuda kwemakosi atakaita last month, and chirwere chacho hachina zita. Mumbawo mava nema-issues ekuti I don't have support because my relatives angu havana unity. Uyuwo murume wangu hama dzake dziri kuZimbabwe dziri kuti ngaambodzokera kumusha kwavo vanogadzirisa mhosva dzekwavo nekuti kwatiri mutorwa. Saka I was asking kuti mundikumbirirewo kumurume wangu abvumewo kudzokera neni kuZimbabwe, nekuti handinawo wekuti ndingati ndiyo hama yangu kunze kwake. Manje kana ava kundidai apa ndichirwara, chaava kungoda hake kuti ndizviuraye hakezve. I hope iye achanzwawo zvandiri kufunga kuita izvi, because now he is avoiding me like munhu asingatombondizive, and akutotya kuti ko chingava chirwere cheiko chandinacho izvi. Murume wangu akatosvika pakubuda mumain bedroom. He is now sleeping pacouch mulounge. Ndangoti ndimuudzewo kuti I can't control what is happening to me. If I could stop, I would stop it. But all that happens is that ndinongorota ndichichinja kuita imbwa, then ndinenge ndiri musango as if I am a bloodhound. Ndinenge nditori nevanhu, but inini I will be more like a hunting dog. I always wake up kana ndabatira vanhu ava muka, then ndobva ndamuka. Kana ndamuka I see blood on my pillow. I'm really sorry I had to tell everyone on social media and say this, but ndangotiwo kana ukawana ndakafa, at least my kids will know my side of the story. Thanks kune vachabatsirawo kuti ndoitaklawo sei situation yandinayo iyi. Kana kune vangakwanisawo kundibatsirawo nechirwere ichi, please ndibatsireiwo. Kana kuti zvandinorota izvi zvingava zvingareva chii, ndibatsireiwo hama dzangu, because ini chandangofunga izvezvi kupfuudza hangu upenyu hwacho ndizorore, nekuti zvandiremera izvi.